Makadi yenyu mafanzi edu. Indonzi kudza naigichi. Asi vazhinji munondiziva samai tata kana maishero. So tauyawo nhasi nechikumbiro che$2 campaign yedu. Saka tine maseries makakumbira makachema makati magumira panzira. Asi isusu kuti tikwanise kuenderera mberi nemaseries aya. Ndokunge imi matibatsirawo nema$2. Izvo tikugadzira imwe inonzi Chishamiso. Aiwa iwoyo mutakunanzva. And tikukumbirawo zveshuwa kuti muite sei mumwe nemumwe wenyu neuwandu wenyu makaunza ma$2 wayo aiwa togona kubikira even more. Zvimwe zvakuita ka wakutongokuda kundisvotesa. Do you even know how hate I am? And inini kubuda kwandita chinotaura bamuninika. Nada kuti ndimborerukirwa sobajeri. Nenye silent treatment yauri kundipa panapa. Chinzwa ka. Chenje hama yangu. Haisi hama yako iwewe. Unzwa. Kana une zvauda kutaura nehama inotsvaga hama yako. Umbowasiya tsika yoramba uchindinetsa. Because now I'm minding my own business. And what do you mean by that? Izvozvo wazvinzwa. Baba Jerika, I hope ungosiri kumbe kwandi kufunga tuongori wewe. Nekuti kana kuri kukongora ndokunyepera bajeri. Tichanetsana. What I want to tell you is tamba nezvimwe but utambe ne marriage inoyi. Wazvinzwa? Hausisiri bachelor wewe kuti unoda kuramba uchita zvaunoda pambana pa wanzwa bajeri. Whatever. Iwe Chico, unopenga here wewe? No, iwewe ndo unopenga. So when were you planning on telling me that you've already dug my grave? What are you talking about? You know what? You are very stupid. Do you know that that boy you brought here is Farai Chika, the only son of Bernard Chika? Do you know what that means? Oh shit. Now you know.